Right, tichida kutendai nesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Aiwa, nhasi ndine hanzvadzi yangu Mai Naomi naTsitsi nakupa ndete munofarerwa chete. Aiwa, tiri nani. Zviri kudii mazuva? Zviri nani ndini. Vana vari sei? Vari nani zvavo. Alright. Vatete. Toda kuti titaure, ndaingogara ndichiti ndichazouya tozombokurukura. Muri Zimbabwe ingada kuziva kuti inini ande upenyu hwenyu makakura sei, baba venyu muri vangani, vabereki venyu vari kupi, hama dzenyu dziri kupi? Kuti hama dzangu dzinogara kudhadha, ndakoberekwa ndangoita saTsitsi. Alright. Ndangosamba ndachengetwa namukuru. Wangondiendesa kuchikoro wangondiendesa achipaka vana vasoshaya. Alright. Vashaya kudaro ndokandakazosarunda kugarawo nedzimwe hama. Alright. Alright. Ndo mawiro amakaita pa-dump site pa-Warren Park. Alright. So upenyu nevana manje kugara pa-dump site ndokunga ndakambopinda nemuri mukati mamunogara. Muna kunyanyonaka zvekudaro zvekutoti tingatota nzvimbo inogara vanhu. Zvii zvanga zvichikurwadzai kana zvanga zvakakuomerai panguva yamuri kugara mudump site zvikuru sei nevana vadika? Vana vechipanga unotomboita nguva kana svonderese usina kana kuti uchingorarama zviya zvokungonongerera zvifanike saizvo zvinoita zvekudomu tomu kana 3 tokunonga zvinhu chikafu omunononga chikafu marara nehembe dzaidzo hembe dzine dzatopfeka vana ndedze kutononga marara. Alright. So upenyu hunorwadza, asi tinotenda kuti kune vanhu vari kuona uye vari kuda kubatsirana nemi chinguva chipfupi chinotevera. So nderupi rubatsiro rwamungati munoda kana kuri kunzi pana ndinoda kubatsirai kuti? Nangoti ndikavana kana zvokuti ndinobhizinesi rekuti ndokwanisa kuita daroni vana kana pamba chedozitoka zvakatoona usi hatangotasira kutoti ndamuri kumerika nesango pakati panogara vanhu pane zvimba zvemapurasitiki zvinogara vanhu ndokwamama kuda kuenda. Baba vevana varipo kazhinji ndikakuona vanongotiza chii chiri kuitika? Ameni vakangonzi munhau wefacebook vanongotiza vasinofanira vangaita vanongotiza. Anyway, hama dzangu ngatibatsiranei nehanzvadzi yedu panguva ino handiti tinge tinobatsirana nehama yedu. Tisatsvage zvakawanda kana tichida kungobatsira ngatingobatsirai, kana tisingakwanisi hatidiwo hatikwanisi. Ndinozoona kucomment section vanhu takunyora zvakawanda, takusvora nekutuka. Aiwa, it's not necessary. Zvinoita kuti vanhu vange vari vanosvika panguva dzakadai zvinhu zvakasiyana siyana. Alright, aiwa, ndozvatangoti mbokurukura naMai Tsitsi from Saint nahanzvadzi yangu Mai Naomi tichiti machida.